Mhuri yeZimbabwe, zvimwe zvacho inzwai mega. Zvinhu zvinenge zvichitaurwa zvakawanda, but inini gadza ndingogara ndakukuzivisai kuti zvimwe zvacho inini handinei nazvo. Ndoida kuti vanhu mongouya muchingonzwawo mafungiro evamwe nekusiyana siyana kwazvinenge zvichingoita mafungiro nemanzwiro nemaonero anoitwa vanhu. Yamakateerera kudai so ndiyo Kulliant TV yacho patinouya nenyaya maupdates, zvinhu zvese zvinenge zvichiitika. Imbonzwaiwo zviri kutaurwa nababa vari pano, hamuzondiudzawo kuti muri kuionawo sei nyaya yacho. Vari kutaura kuti aiwa, vamwe vanhu vakaita sana Mnangagwa vari pabhizinesi, vamwe vanhu vakaita saana Geza vari pabhizinesi. Ini ndatozvishayawo kuti ibhizinesi ripi ravari kutaura baba ava, asi ndoda kuti munyatsoteerera vachitaura, pamwe zvichida mungangowanawo one or two zvinobatika pane nyaya yavari kutaura iyoyi. Saka kana muchinge matolaika munenge matogona kubhowa Zanu. Chibvai manzwa zviri kutaurwa apo. MaZimbabwe makadini? Ndinonzi Chiramwiwa nezita rangu. Ndinoda kuyeuchidzai chimwe chinhu guys. Kana uri munhu usina chivindi haubudiriri mune zvaunoita zvose. Mukatarira kuBhaibheri vamunoona vanhu vese vane mbiri muBhaibheri vaiva nezvivindi zvinana Mnangagwa. Vana Mnangagwa vanotsvaga history kuti vagotaugwa nezvavo mune ramangwana muupenyu. History inoshanda nevanhu vane zvivindi, mundinzwisise. Saka chiripo ndechokudai, nyika iyi kuti isunungugwa, handiti haina kungosunungugwa. Mukatarisa kuna vanhu vakafa kunana Chimoyo kuya kuya vakawandisa vaibva muRhodesia vakawandisa. Kuna vanhu vaifira vamwe havana kusvika kana kubva kwaChivi kuya havana kumbosvika kuna Runde, havana, vaingorohwa muzhira vachifa. Vamwe ndo vakavigwa, vamwe havana kuvigwa. Vanhu iyavo vanga vachiziva zvinangwa zvavo, vane zvivindi. Saka now dambudziko, vanhu vakafa vakafira muZimbabwe vazhinji nenyaya yehondo, vamwe vari kumabhesi, asi kwaifiwa. Vaiziva kuti vanhu vanouya nechidhugwa pabhesi, vaiti vafa pabhesi vanoenda mangwana vanoenda pane rimwe bhesi, because chinangwa chavo chaiva chekusunungura nyika. Havana mbotiza vakaenda kupi, vaingogwa vari munyika pamabhesi, vaivapo vachifidha makomuredzi, right, vachiwachira makomuredzi, handiti, vachiongorora kuti surroundings yakamira sei, handiti. So vanhu avo vose vaigwa hondo, makomuredzi vanenge vachidya, ivo vanenge vachimhanya mhanya uku kuti vavone kuti hakuri kwakamira sei, vari nharirire. Makomuredzi anga asina mabhainekuru, but vaigwa nevanhu vane bhainekuru nendege nepfuti nezvese, but vanga vasina mabhainekuru. Now mabhainekuru aiva vanhu vomuarea mavanenge vachisvika nevavanosangana navo mudzinziramo vachifamba. Saka pane nyaya huru iri kuitika muZimbabwe iko zvino, yandaya mutsvagurudzo dzangu ndaiwana chikonzero chii. Vanhu vanoenda kuno kunana South Africa, America vachibva muZimbabwe, vachienda vana Botswana, vana Zambia, wherever kwavano. Ezvino maZimbabwe vazere nyika yose, pasi rose, kunana Australia uko variko, asi vane shoko rokuti tinotiza kushungurudzwa neZanu munyika. Tinotiza, munze shona yangu, tinotiza, sibalekele iZanu PF yasihlukuluza ngesintu sakithi. Mashoko anotaurwa nevanhu ivavo vose vanenge vabuda munyika. Saka chandinokumbirisa kuti tinzwisise panyaya iyi, vanhu maboni free mose hamusati masvika panguva yekuti mungakwanisa kusunungura nyika ino. Dai maiva imwe maiva panguva yadai nyika isina kusununguka. Chikonzero chii? Hamuna focus, hamumo muchirongwa ichi chinoitwa chokusunungura nyika, chinonzi kusunungura nyika, hamumo. Hamumo mose mose nyaya vanoti tiri maleaders amaopposition party, hamumo muchirongwa ichocho, hamumo. Zvinoitika kuna avo vose vanonofira kuSouth Africa, ndoda kukuudzai, vose vanourawa kuSouth Africa, they are on their own business. Basendleleni zabo, bazidingela impilo yabo ngendlela zabo. Akula muntu ohambe eSouth Africa ukuthi akhulule ilizwe ezandleni zeZANU PF, akula, ngoba awusoze uhambe ohlangana ohlale emuzini womuntu olwa laye. I-ANC yiyo ebambe iZimbabwe, ibambe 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 ibambane le-ZANU PF. Anything osenza ku-ANC, that's always siya ku-ZANU PF, uyabuyenzela i-ZANU PF. You talk to rubbish to ANC concerning ZANU PF, kutsho ukuthi ulwa le-ANC, kodwa uhleze lo-ANC kwemzini ka-ANC, awusebenzi. Dzokerai kumusha kwenyu, handiti munogwa hundenyu muri mumusha menyu, because apa pamangoenda kuANC kuSouth Africa munotofa bedzi, nokuti muri kugwa neANC. ANC haidi umwe munhu anotora chigaro muZimbabwe. ZANU PF haidi mumwe munhu anotora chigaro muSouth Africa. Saka ivo vachiti we are brothers and sisters. Saka imwi munofira kunana South Africa, vana Botswana, vana America, muri kufa nokuti munotsvaga zvinokuraramisai. Vaiinda kunana Mozambique, vana Zambia uko, handiti vana Russia, vaisvika vane chinangwa chokuti havana, vanga vasinganotsvagi basa, vasinganotsvagi mari, vaienda kunotsvaga kusunungura nyika. Zvino imwi chinokubayai mose munotsvaga zveupenyu hwenyu, mobvapo moti ZANU PF yaurayisa vanhu. Guys, hative nechinangwa, hative nechokwadi pane zvinhu zvatinoita. Handiri kuti usaenda South Africa, but chandisingadi ini zvangu ndoga ndechokuti munopopota muri mumusha meZANU, muri muZANU PF kuSouth Africa. He, ZANU PF yadai yadai, asi uri kutaura neZANU PF kuti zvinhu zvinhu zvinomira sei ipapo? Paibva maSouth Africa achiuya kuZimbabwe vachigwa hondo yavo, Zimbabwe yanga iri against marungu aiva muSouth Africa, iri against America, handiti? Saka vanga vakabatana, yaiva chinhu chimwe chete. Paibva maZimbabwean, maRhodesian, vanhu vatema vachienda kunana Zambia kunodzidzira hondo, Mozambique kunodzidzira kunana, vanga vari pamwe chete, vari mabrothers and sisters, zvinorehwa nana Mnangagwa nana Ramaphosa. Now vana Russia vaizobatsira ava vachida mari, vaida ufumi, vana goridhe, vaitobhadhagwa ipo paya. Vaiziva kuti kana hondo yamwiwa, tiyahwiniwa, todi tinobhadhagwa nediamond nemagold. Vaiziva zvese zveminerals ese aiva munyika iyoyo yeRhodesia. Vaizviziva kuti munei, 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 munei. Saka vaiziva kuti tonobhadhagwa after this hondo yapera, ende zvakaitika. Saka now dzimwe mari dzatoti dzakabiwa hadzina kunge dzabiwa, hatina kuudziwa zvakakwana kuti chii chakaitika. Hondo yaigwiwa kwaibva kwaiva nepfuti maAK 45, 47 iwa, maAK 47 iyoya ipfuti yaibhadhagwa, mari aibhadhagwa, asi aitorwa nechikwereti. Unfortunately hamuna kugona kuwana vanhu vanokutsanangurirai zvakasimba, nokuti vanhu vanga vari confused, havazivi zvavanofanirwa kutaurira vanhu nezvavasingadi kutaurira vanhu, nezvavasingadi kutaurira vanhu. Mari zhinji yakabhadhara futi dzamaishandisa, dzaishandiswa muhondo namakomrades, kwakaenda mari. But vana Mnangagwa kana vakazvitaura, vakataurira vanhu vakavharika pfungwa and vasingadi kutenda chokwadi. Handidi vana Mnangagwa, ene Mnangagwa handimudi maitiro ake, but paro pandakamuda paakataura zvakanaka zvemapurazi, paakabudisa 16 farms achiti munhu anofanira wane one farm, aiva right. Ini handishori munhu, zvaanenge aita zvakanaka ndinozvikudza, asi zvaanenge asina kuita zvakanaka handimukudzi. Saka now imwi maborn free mose hamusi right, dzokerai kuZimbabwe munoita zvamunoita. Why vanhu variko kuZimbabwe vachigona kurima, vachigona kudya, vachigona kurarama? Dambudziko renyu hamuna kubatana, dambudziko renyu munoda mari sterek sterek sterek. Munofanira makadodzidzwa mukafananidzwa nembwa. Mbwa ukairova nemubhadha kana nemusvimbo kana nei zvayo, asi ukatora fupa ukarikandapo, inodzoka ichimhanyira fupa riya pauri. Zvokuiya wairova zvayadokangamwa. Saka ndozvamakaita. Ndinogara ndichiva muchinditi ndinokutukai, muchitondi vamwe muchitondituka, but ndinoda kuudza chokwadi chinoitika. Chokwadi chinoitika kuti hapana kwamunoenda. Ndini ndinonzi Chiramwiwa ini. Ya, ndakawanwa nehama nokuda kwenhamo, asi chokwadi chiripo ndichocho. Munondofa muchitsvaga zveupenyu hwenyu. Hamuna history yamunayo yamunowana yamunobudisa pamusoro pokufa kwenyu, nekuti ivo masvika kuSouth Africa munoita mbavha zvikuru. Sei vanoenda kuSouth Africa munoita mbavha? Vanoenda Botswana munoita mbavha, munourayirwa umbavha, unourawa nevamwe venyu. Iye ndi munomirirana musango muya muchizviita maguma guma, ndi munotei maguma guma, muri maze muri mbavha futi. Hakuna ri guma guma remuSouth Africa, hakuna, hakuna muguma guma muMosikeni, hapana guma guma reku. Munoti masvika muya mutaura chiZulu, chiSutu, muchiuraya hama dzenyu. Tarisai kuti vapengo vomuZimbabwe vawanda vakadii, vakawanda zvakadini. Vanotaura kuti ndakauraya mukadzi nemwana, he, ndakaurayira mwana padombo. Unongoona kuti imwe ndimwe a problem, imwe ndimwe a problem. Zvimwe zvinhu tinozviisa paground, tozvidzeya, takazviisa papo ari machapter maviri matatu, tomafananidza, tamafananidza towana chikonzero. Dzina dzinonzi tsvakurudzo. Tsvakurudzo muzvinhu zvinoitika hadzingove kune vanhu kuenda kuchikoro chete. Usina kuenda kuchikoro noona kuita tsvakurudzo kana uri pachokwadi. Apa handitauriri kuti what kana what. MaZimbabwe, chinjai maitiro, dzokerai kunyika kwenyu munoita mabasa, dzokerai kunyika kwenyu munoita mabasa. Vamwe vanobata hove iko zvino, vanotengesa nezvinhu zvavo zvakanaka, vatovaka dzimba dzavo vachitengesa hove. Zvimwe zvinhu regai tisangoti ZANU, he Mnangagwa, he Mnangagwa. Mnangagwa ari kushandira vana vake, ari pabhizinesi, ari pabasa, anotohora. Geza ari pabhizinesi, anodohora, anotodawo chigaro china Mnangagwa icho chiya. Geza muno imwe munonyengegwa neno kusada kufunga, munoona kusada kufunga. Geza anoda chigaro ipo paya, you see. Chiwenga anotoda chigaro icho chiya china Mnangagwa icho chiya. Ndo chokwadi, ngatiudzane chokwadi chete chakazara. Geza, Chiwenga anoda chigaro icho chiya, Tagwira anoda chigaro icho chiya. Nyange unotochidapo, but haudi kuzviratidza unoda chigaro, handiti? Chamisa aitoda chigaro, asi akachikundiwa, akakundikana zvokuti dai vamaka musina kutiza mukaenda kune dzimwe nyika, dai iko zvino Zimbabwe ichitongwa namaforeigners. Botswana iyo iri padhuze nemi, Botswana example yaingoshoreka, maingoshora, he, Vatswana vana kudzidza, he, Vatswana vana kudzidza. Botswana yachinja president, Zambia yachinja president kangani? Botswana yachinja. Vatswana havana kuzara nyika dzose, vanochemedziwa nenyika yavo, asi vanoita zvinhu zvavo vari mumba mavo, vachichinja vari mumba mavo. Haungaoni Vatswana vakazara nyika dzose, havaiti. Vanochema vari munyika mavo vachiita maplans avo. Toda kubvisa hurumende iyi, right? E, votendera, vobvisa hurumende. Why imwe muchimhanya kuenda kune dzimwe nyika muchinovanda ikoko, muti he ZANU PF, pamberi neZANU PF, pasine nhunhadzunza, pasine nharadada? Ini yangu mukandituka muna zvamondiita, muno ndiri kutaura chokwadi. ZANU PF haina mhosva. Ndakupai mufananidzo weBotswana, ndakupai mufananidzo weZambia, ndakupai mufananidzo weNamibia, South Africa, Mozambique. MaMozambique haana mboya kuZimbabwe kuzivanda, asi munongochema he vasvika kwako, vaita Mozambique, vaenda kupi, mangozara zara kuita fanika mhepo manje anotogwa nemhepo. Why? Calm down, come back home, mugare pamba penyu, kumisha yenyu, mugadzise zvinhu zvomunyika menyu muri kumusha kwenyu. MaZimbabwe, hative nechokwadi, hative straight, ngaivapo chokwadi. Siyai ngozara zara umu, ungatida muri shiri dziri pamvura, imwe neimwe nomuriro wayo ipapo, inongova bararamhanya neruzhonga. Hazviwi kuti yogunehwa ipapo ndokupi. Ndati Botswana yakachinja utongi, Zambia yakachinja utongi hwakumaopposition party, hwenyu hahwendi sei? Self to blame. Zvishoropodzei, zviongorerei. Maiti makadzidza, munoti makadzidza. Kudzidza kwenyu kuri papi? Toda kukuvonai. Hamuna kudzidza, muri madofo. Muri madofo, madofo okupedzisira ndimi. Man, hamuna madofo. Isu taigwa hondo, taenda kunana Mozambique, tonogara ikoko, tichirova chibhakera chedu chehondo. Pa, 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 pa. Handiti, hondo nyika yapera, yahwina. Chitoraiwo pa, pa, chitoraiwo patasiira apa. Hamuchakwanisi. Mairohwa namadhara kumusha uko. Handiti, muchinetsana namadhara, muchikurigwa namadhara akabva kuhondo. Handiti, hey, hey, hey. Hey, munoreva kuti kudii neuwandu hwamakaita vana vedu? Isu takabva hondo takadoipedza, tikatora nyika ikauya. Ko chiitaivo your part kuti tione kuti mune zvamunoda. Isu takabva hondo right takaipedza. Ko imwiwo yenyu iyi torai zvei kumise? Zambia did that, Botswana did that, why not imwi? Maiti maZambian haana kudzidza, maBotswana, Botswana havana kudzidza, havachinja utongi. Zambia yakachinja several times, kazhinji zhinji, but Botswana yachinja iko zvino. Kuti unoti vagere pamwe chete. Garai kumusha menyu, muite zvinhu zvenyu muri mumusha menyu. Thank you, bye bye. Hate me as we hate your evil spirit yourself.